Madoka chere mabuja akanaka dzauya dzanyasi zuva rechigumi mumwedzi uno hwakukadzi ipapa nyasi madokerera ka muchimbwa mhanduwe vanhu vari kureketa pakanyangara ziyambi agoreketa kuti aiwa dare remakurukota amunangaro rabvuma zvaakaenda nazvo ikweyo kwaya agowanyepa kuti aiwa tiri kutoita kuti ed 2030 ienderere mberi ipapa wagototi taakuchinja bumbiro remutemo zvatabvumirana ndozvizvi kuti panenge pasisina kuisiwa sarudzo dzomutungamiri wenyika dzichibva kuwanhu dare reparamende ndo rinenge rakusarudza mutungamiri wenyika. Pokare kwai mutungamiri wenyika anenge akugara makore 9 ari muhofisi pabodzi pono paramende yacho inenge yakuitawo makore 9 iri muhofisi. Apa gwaro rovhavhoti riya mhando yekwai rinenge rakubisiwa kuzeki robva raisiwa kwamudede kwakatsekera panenge pakanyangara apo. Rekai tione kuti zvinenge zvidini apa wada kuingidzira pokare maseneta kuti abve pamakumi masere kuenda pamakumi mapfumbamwe. Manduwe imari dzinei dzinoburika idzi wakomana pakanyangara kwai pokare tikuda kuti kugoitiwe komisheni inoringana zvokuisa mabhodha omugwagwa inonzi delimitation commission kwai yakasiyana nozeki yakasiyana nokwamudede ndo watinenge da kuti waise kuitira kuti nguva yega yega vanogona kuzotaratara mazambuko kuti tagumira apa kana iri mutoko yodzasi yagumira apa mutoko dzauru yagumira apa ipapo panenge pakanyangara kana kwaipo kare masoja toda kuti masoja areke kuita zvomutsepwede zviya zvokuti wagotore masimba wachiti tiri kuchengetedza bumbiro romutemo. Kwaida kuti masoja anga ari pasi pobumbiro romutemo wareka kugoita masoja anomira kuchengetedza bumbiro romutemo. Pakanyangara rekai tirambe tichiona pokare chimwe chawadza vazhinji kwai kubisiwa kwekomisheni inoringana zvowadzimai novarume gender commission. Pakanyangara apo wari kuti iwo pokare waziyambi kwaiya izvezvi taada kuti tichite basa rokubisa manje nyaya yekuti vanhu vanenge vachida kupinda koita watongiwo mumatare odzimhosva waitiwe bvunzo dzinooniwa nemunhu wese taada kuzvibisa izvo vanondoitiwa bvunzo kwavanenge vari ikweyo zvazvatopera wotoisiwa zvotopera zvakadano. Pokare kwayana mambo vanenge vakubvumiwa mhando yekuti wanyatsoita zviri pachena zvematongerwo enyika izvezvi kabumbiro romutemo rinoramba kuno apa kwai vanenge vanyatsoripo ipapo chaipo pamongo mhanduwe pakaita kunyangara. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei kuno kureketiwa kwazvaita izvozvi. Jameson Timba newabiache wabva watotanda ndiwo kureketa kuti aiwa takatonyora tsamba kumakurukota hurumende kuti siyanai nazvamuda kuita pokare tatomira ipapa kuti tione kuti toita sei nokutoti izvi kwai ndo zvatoda kutoita kupfira kuti tiende kuhondo pokare imwe hondo. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera kupi apawo izvezvi. Iye ziyambi paabvunziwa nanakadzitape kuti ko muchaita chere kuti vanhu vese wauye kobvuma kana kuramba zvamuri kureketazvi akati aiwa pamasvingwepi izvozvo ndiribe zvandareketa. Aramba kupindura mubvunzo iyoyo kutouramba chaiko tikati rekai henyu makadando asi tiri kuzviziva zvamuda kuita. Apawo magweta wakomana wari kukubana nzero mai wamwe wari kuti inovhika wamwe wakati haivhike wamwe wakati zvinoitika wamwe wakati zvinokona ba rekai tirambe tichiona asi iyoyi iri kuratidza pachena kutoti idihwi kwatiri kuenda nokuti ndokupi mhanduwe ukuwo tendai biti ari kureketa akati inini nyaya yakatangiwa nageza ndoda kutopedza ndakutoita ndiite ndichienderere mberi nayo ndoda kutoipedza ndini. Iye geza akaenda akaisiya iri panzira kwai ndoda kuipedza. Rekai tirambe takaringa mhanduwe kuti zvinoitika chere izvi kana kuti zvinoitika bam. Madzibaba oshanduko achirimo mujere mhanduwe nyasi paaenda kudare mutongi Ruth Moyo abva ati inini ndichada kuti nditetekere nyaya yacho uyu ndichaigona kuitetekera ngaatsvage mumwe. Rekai paisiwe mumwe mutongi anokona kuzotetekera nyaya yacho kuti inobvumiwa chere kuti apuwe bhero. Yei
pakanyangara chaiko. Regai tigoramba takaringa. Pokare kuno mumwe muvhenda wokumbare anotengesa mugwagwa anonzi Anashe Mundandi, ana makore 20 kwaye Anashe abatsiwa nemagweta anoita kodzero dzohwani kuti abudisiwe mujeri maanga aisiwa. Tikati makorokoto magweta aita basa amirira idi. Kwaye nyaya yachekwa yagonza akatuka Munangarwa gore rapfuura. Idi zvinoita kuhwadza imi. Regai tirambe tichiona kuti zvinopera kupi. Iwe Munangarwa wakati aiwa wadzimai wese ngawabudisiwe mumajere. Tikutakanura vana mai wese washoma ndo wari kusara, asi wazhinji aiwa kwai mumajere mufanira kusarira muri bewani. Hino kuti zvichaitiwa sei ipapa. Regai tirambe takaringa kuona nokutoti wano mitongo yakarepa kwai yabva yademuhwa mhandiwe no chidimbu zvikamu 25 kubva muzana. Kana wangu wapuwa makore 100 wabisiwa makore 25. Regai tione kuti zvinoperera kupi, zvinoita kuti zviite sei. Tinoramba takaringa. Apa Nyasi waMunangarwa wanga wari kuita masvani ngongonya kuringana kwawakarambana naChiwenga. Muchaiona pikicha mhandiwe pakaita kunyangariwa wari kuita kuringana chaiko. Umwe ari kuti ndakazviparira pano, umwe akati tsvatuwaro ndari kukona. Unobva waona kuti zvakaita kuoma. Asi chanyanya kuhwadza mhandiwe kutoti ipapa ndoko kutanda kusangana kumakurukota aMunangarwa naMunangarwa gore rino. Wabi yedu tatoita kusvuka nokusenza mhandiwe iwo wari kutanda kusangana gore rino. Aidiwi idina yawe zvavo wanosenza pamadiro chaiwo. Wanhu wanoita zvokuimba wari kufara kuti polisi reChimhini aburika kubva kuzimura kwaanga ari ndiye ari kutonga ikweyo. Abva andoita kumukira kuti aiwa ndichazvidaba zvanga zviri kunetsa. Regai tigoramba takaringa kuona. Ukuwo Zera ikati dhiziri gore rino mwedzi uno ngarite $50 masendi okuAmerica. Peturo kwai $50 masendi okuAmerica. Regai tione kuti zvinenge zviperera kupi zvichienda nopapi. Tinoramba takaringa. Wanhu wamwe wagoona mufananidzo ine mugwicho waMunangarwa akatenderedziwa newaChina wakutobvunzana kuti ko ari kuitei pari baziva kuti ari kuitei. Regai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nopapi nokuti pakanyangarapo pakanyangaritsa chaiko. Tinoramba takaringa. Tikaringa dzomutambo mufana masvanhise aiwa aita zvizvino ipapa agonzi ndiyeka watakavhotera kuti aite ndiye mutambi womwedzi uno chaiwo kuchikwata chache choMotherwell. Kuti makorokoto wakandomisa basi pakuvhota. Aiwa mazimbo tinovhota tinoita zvokutamba padandemutande ipapo nokuti kazvo dzimwe nyika zvopadandemutande aiwa zvinosenza zvokwedu munondoiziva nyaya yacho. Regai tirambe takadando. Apawo tikuti makorokoto kuna Chengetai Mapaya anoita mutambo wokudawo kakatatu mhandiwe. Aiwa tikuramba tichitenda inonzi triple jump. Wayapinda kuti agoende kumutambo uyu Indoor Championships kuOklahoma kuAmerica. Tikuti makorokoto. Ipapa Nyasi wamwe wadokera wari kubvunzana kuti ko chii chiri kuitika kwaMutoko. Aiwaba vhidhiyo yamaona ichiburika yekunzi waChina wakauraya munhu wari wa5 wasungiwa. Aiwa kwainja zvinoba njokudhara. Kuzviziva izvozvo tati tindokunyepai kuti njokudhara mhandiwe. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno South Africa. Hurumende yavo yagototi tida kuti ivhure imwe kambani inogokwanisa kuti ndiyo iite kambani inonga iri waridziwo zvinhu zvese zvavari kusenzesa nezvawainazvo. Tikati imboitai tione. Apa Putin naRamaphosa wareketa pafoni. Putin akati ndichabenhutsa vanhu venyu vari ino. Ndichawabenhutsa. Regai tigoona kuti wachabenhutsiwa rini. Tinoramba takaringa zvedu. Apawo kuNigeria bhengi ravo roAccess Bank kwairangarira kutenga
bhengi rebidvest bank musouth africa, asi zvaramba manje kureketa kuno. Regai tione kuti zvichaperera kupi. Fly Safair yatengiwa company inonzi Harith General Partners. Tikati makorokoto uku YG kwaiwati todaisa bhirioni ribodzi rokuwaka rimwe guta itsva rokuti rikone kugoseenzesiwa wanoda kugara, wanoda zvikoro, wanoda masitoro, zvese inonzi pachirungu mixed use development. Regai tione kuti zvinosvika kupi zvakadando. Bhengi rekueurope ragototi taakuda kutsvaka kuti tione kuti tinobhadharisana sei mari tiri pekuseenzesa visa kana mastercard. Regai tione kuti vanozvikona chete zvavari kuda kuita izvozvo. Tinoramba takaringa zvedu nokuti kweduno tichazoita zvekudiniwo nesu nekutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Asi kwanyasi regai tigumire pano mabuzha. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.